kuitray zvakanaka ndigofarira zvakare hama dzandauya nadzo baba Mgwidi nababa Rituri. Mwari vakomborerei vakuitray zvakanaka ndigofarira imi mose mauya pano. Ndimuresere munhu aonai kuti wakwaziswa namufundisi. Tinotenda ndisingatore nguva yakati wandei manheru ano tipinde mushoko raMwari mubhuku raLuke, the Gospel according to St. Luke. Tivhure bhuku raDr. Luke chapter number 12. Ndichakumbira muverengi averenge verse number 13 kusvika verse number 21. Ndichaverenga Luke chapter 12 kubva pavhesi ya 13. Zvino mumwe pakati pavazhinji wakati kwaari, mudzidzisi, udzai munun'una wangu kuti agovane nhaka neni. Iye akati kwaari, iwe munhu, ndianiko wakandiita mutongi kana mugoveri pakati penyu? Akati kwavari, chenjerai muzvichengete pakuchiva kwose, nokuti upenyu hwomunhu hauzi pazvinhu zvakawanda zvaanazvo. Akavataurira mufananidzo akati, nyika yomumwe mufumi yakanga yabereka kwazvo. Akafunga mumwoyo make akati, ndichaita seiko nokuti handina pandingaunganidzira zvibereko zvangu. Akati, ndichaita kudai, ndichaputsa matura angu ndikavaka makuru, ndichaunganidzirapo zviyo zvangu nezvose zvangu zvakanaka, ndigoti kumweya wangu, mweya une zvakawanda zvakanaka zvakavigirwa makore mazhinji, zorora, udye, unwe, ufare. Asi Mwari akati kwaari, iwe benzi, nousiku uhu vachakutorera mweya wako. Izvo zvawagadzira zvichagova zvani. Ndizvo zvakaita munhu unozviunganidzira pfuma asingafumi kuna Mwari. Tinotenda Mwari akomborere muverengi weshoko pamwe chete neshoko rake manheru ano. Tibatanidze maoko tivatende muzita raJesu. Manheru ano ndichatsanangura shoko raMwari pa second day yangu. Pandichange ndichitsanangura shoko raMwari ndichaita sendinodzidzisa zvakare kuitira kuti nyaya yangu igone kusvika kwamuri. Uye manheru ano ndichashandisa zvakare a crusade approach. Asi mangwana, my last day, ndichaedza nepandinogona kushandisa a conference approach. Mwari vachitibetsera muzita raJesu. Amen. Manheru ano ndida kutaura pamusoro pe title yandapa yekuti dura romweya. Ndudzi rwagere naita dura romweya. Usaedza kufunga zvakawanda pakuti dura romweya, unogona kutorasika, kutovhiringika, kuti mushumiri ari kuti kudii pakuti dura romweya. But chingoita mwoyo murefu mbichana uchiteerera kuri kubva nyaya nekwairi kuenda nako. Mwari vatibetsere, vatiropafadze, vatitire zvakanaka manheru ano. Ndiri kuzvitenda kuti manheru ano nechikonzero chekuti wauya pano warangarirwa nedenga, uye akaropafadzwa ane nzeve dzinonzwa evhangeri yaJesu inoponesa. Now tikaverenga shoko raMwari kwarinotangira kumavambo mubhuku raGenesis chapter number 1 verse number 1. Bible rinotizivisa rinoti, in the beginning
Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika, iBhayibheri verse 1 ya chapter 1 ya Genesis. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Denga nenyika, denga nenyika. Kureva kuti zvose zvakasikwa pamwe chete, but kune chimwe chakatangira chimwe. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Zvose zvasikwa pamwe chete, asi denga rakatangira nyika. Na uchaona kuti kana tiri muno muchitumwiza pakaita wana stand yake ya residential stand, akanzi anoda kuvaka imba yake, uchaona kuti builder anotanga ne foundation, oita yavanoti footing, oita yavanoti box, oita yavanoti slab, otanga kuita superstructure kusvikira asvika pa roof level. Kureva kuti chinotanga kuna builder munhu wenyama chinotanga pasi, ozopedzisira ne roof, opedzisira ne denga remba. Kureva kuti imba ichivakwa, destination yemba kwainoperera, future yemba i roof. Anotanga nepasi builder, opedzisira ku destiny yake. But kana vari Mwari navo vanoita vice versa. Pakutanga Mwari vakatanga nedenga, ndokuzopedzisira nenyika. Kureva kuti Mwari wedu yagara itsika yake, anotanga nefuture yako, ozodzoka kuzuva rinonzi nhasi. The revelation inoti he declares the end from the beginning. Kureva kuti nezuva rawakazozvarwa uchiuya pano panyika, whether wakatendoka whether hauna, but ziva kuti Jehovha vakatanga nefuture yako. Ndashoko rinoti he predestined nyika isati yavepo. Kune chinonzi predestination, kureva kuti takasarudzwa nyika isati yavepo. Kureva kuti iwe uri pano manheru ano, ndauya kuzokudza kuti future yako iriko, inoyemurika. Mwari vakapedza nayo kare. Ndosaka uchiona kuti uchibva pano unogona kuenda kumba kwako mucohouse, zichida mu one room ward, but wakakotsira kune hope dzaunogona kurota. Nyamba pauri kurota wapinda mune inonzi spiritual journey. Unogona kurota uri muzimba rakanaka kuBorodale, une matitle deeds awakabata muruoko rwako, but uchipatika unopatika nenoki ya landlord achida mari yake yerent. Nyamba Jehovha vatanga nefuture yako, kukuratidza kuti kumberi kwako kwakanaka. Kureva kuti zvauri nhasi hazvireve kuti ndipo pauchaperera. Nechikonzero chekuti wauya pano, ndauya kuzivisa senhume yaJehovha kuti ramangwana rako riri nani kudarika ranhasi. But ramangwana rako riripo kudaro, haringosvikiki, but rinosvikika only kana wagadzira ukama na iye muridzi anopa ramangwana racho. Kureva kuti wakatadza kugadzira ukama nemuridzi anopa ramangwana racho, unotadza kusvika iro ramangwana racho riripo. Saka tine vanhu vane zvavari kutandanisa, but vari kutadza kuzvibata nechikonzero chekuti havana ukama newacho anopa. NdaBhaibheri shoko raMwari rinoti every good and perfect gift comes from the Father of lights. Kureva kuti hakuna chakanaka chaunogana kugamushira chisina kubva kuna Mwari. But kuti ugone kuchigamushira chichibva kuna Mwari, chigadzira ukama hwako naJehovha. Mwari asika denga nenyika chapter 1. Nekubva asika zvaakasika ndokupedza. Chapter number 2 chitanga, tinointroducewa kuna Mwari. Vanosvika pavanokotama. Vakotama vanotora mavhu, vanotora dhaga, ndokubva vatanga kuumba munhu wekutanga anonzi Adamu. Vapedza kuumba Adamu, shoko rinoti Mwari vakafemera mweya wavo muchitunha chinonzi Adamu. Kureva kuti Adamu chakasikwa naMwari chiri chitunha, akafa. Mwari ndokufemera mweya wavo muna Adamu. Kureva kuti life ya Adamu inotangira pa resurrection, pakumuka muvakafa.
Saka ndinoda kuti uzive kuti life yaAdamu wekutanga yakatangira pakumuka muvakafa. Amuka muvakafa ndachakasikwa chiri chituna. Mweya waJehovha uchipinda maari ndokubva apatika. Kureva kuti source yaAdamu ndiMwari. Ndaabva kuna Mwari. Pasina Mwari dai Adamu asipo. Ndokubva aiswa mugadheni reEden. Chakatanyira mumwe igadheni Adamu asati avepo, gadheni ranga ratovapo nechekare. NdaMwari waiziva kuti Adamu kana avepo achada muchero wekudya. Vakati ndinotanga neprovision yake iAdamu asati avepo, kuitira kuti paanopinda mugadheni reEden anosvikowana muchero waanoda kudya uripo. Unoziva here kuti baba kwavo namai kwavo, mimba kana yabata yamai, vanoenda kunonzi kwaGaina. Vaenda kwaGaina vanobva vaenda kuenda kunonzi kuSikani. Chiri kuenderwa kuSikani kuda kuziva chavakatakura, kuti vakatakura mukomana here vakatakura musikana. Vaziviswa kuti vakatakura zvichida musikana, uchaona kuti vanoita inonzi preparation. Vanotanga kuenda vachinotenga maprema nemakotibet, votenga magloves nemabhutisi nezvaka. Avo vaone vachitenga kabudura kemukomana, vanotenga dress remusikana kana vaunzwa kuti musikana. Kureva kuti baba vari kugadzira inonzi preparation yemwana asati aberekwa. Now nezuva richaberekwa mwana anoberekwa prema yake iripo, kotibet rake iriko. Zvino tese taunganira Jehovha pano asingakundwe nemunhu waakasika. Kana munhu achigona kugadzira preparation yemwana asati azvarwa, future yako yakagadzirwa kare usati wavepo. Aenda mugadheni reEden akanzi naJehovha, idya michero yose. Ndokuratidzwa miti yose akanzi idya michero, but wepakati usadya, usaenda padyo nawo uye usaubata. Zvakanzi Jehovha, ko ndinoregedzereiko kuudya? Zvikanzi ukaudya ndiMwari yako, nezuva rauchadya uchafa. Mati kudiko nai Jehovha, nezuva rauchadya zvirokwazvo uchafa, but wakasaudya uchararama. Bhaibheri kareverenga mazuva anotevera, zvinonzi akakotsiriswa hope huru. Parumbabvu pake ndokubva pagadzirwa mubetseri wake anonzi Eve. Eve achigadzirwa, achipatika, anoti nyama yenyama yangu, mapfupa angu. NdiAdamu anotaura izvi. Obva ati kubva nhasi uchanzi mukadzi. But now ndoda kuti kubatisise chinhu chipfungwa yaJehovha. Uri kuona here kuti Eve achigadzirwa naMwari akabva parumbabvu rwaAdamu. Adamu haana kubviswa mbabvu mbiri kana mbabvu nhatu, akabviswa mbabvu imwe chete yakagadzira Eve. Kureva kuti already Jehovha zvavaizama kutaura, vari kuti munhu wandakasika anonzi murume ngaaite mukadzi mumwe chete. Ndamukadzi akabva pambabvu kwete mbiri, pati mbabvu imwe chete. Kureva kuti baba kwavo kuna Mwari vanoita mukadzi mumwe chete, nekuti akagadzirwa achibva parumbabvu rumwe chete. Dai Jehovha vaida kuti Adamu aite chipari, vaibvisa mbabvu nhatu kana shanu, but pakubvisa mbabvu imwe chete, kureva kuti Jehovha vanotarisira baba kwavo kuti vaite mukadzi mumwe chete. Naiye Eve zvakare anotarisirwa kuita murume mumwe chete. Ndaana kubva pambabvu mbiri, but akabva pambabvu imwe chete. Mazuva ano chinorovesa hana kune dzimwe nyika, patove nana baba vanoshatiswa, dziri ngoshanu. Dai Jehovha vaida ngoshanu, vaisasika Adamu naEve, but vaisika Adamu naSteve. But pakuzosika Adamu naEve kureva kuti Steve havamude muequation iyi. Ende chinoratidza kuti Mwari havadi kana lesbianism. Vaisapa Adamu Eve
Eve aipiwa kwete Adam but aipiwa Abigail. Bali pakuzopiwa Adam kureva kuti mukadzi ngadanane nemurume. Regedza kukundwa nemhuka manheru ano. Hakuna mhuka hono yandakanza kuti inotsvaka imwe hono, but hono chaiyo mhuka inotsvaka hadzi. But tine varume vanorara nevamwe varume. Chingava chii chikasava mweya wetsvina wakakugara. Bhaibheri varimo shoko rinoti kwakauya nyoka. Nyoka yagara yanga isina kushata, ndayakasikwa naMwari pakasikwa mhuka. Zvikanzi mhuka dzese padzakasikwa Mwari akaona dzakanaka, kureva kuti nenyoka yakaonekwa yakanaka. Ende yaisafamba nedumbu, yaitofamba une makumbo, chivi chisati chavepo. Nyoka iyi ndokubva yaenda mugadheni mayaigara yakanaka. Then Satan achida kurwisa Adam na Eve kuti vatadze kusvika kudestiny yavo. Akaona kuti Adam na Eve vari physical, but iye Satan ari spiritual. Saka kana achida kukunda munhu ari physical, anoshandisa uchiri physical kuti akunde munhu ari physical. Shoko rino uchaona kuti nyoka yakapfekwa na Satan. Ndokubva yaenda pamiti yose nekuwanda kwayakaita, yakaenda yakanomonera muti wacho wakarambidzwa. Ndokubva yamonera muti wakarambidzwa ndokumira ipapo. Now Eve achifamba ndokubva afambirawo kune muti wakarambidzwa. Eve dai asina kufamba kune zvakarambidzwa aisasangana nenyoka. But pakuzonotandarira kune zvakarambidzwa akaona nyoka iripo. Nhasi waswera kupi? Kutambira kune zvakarambidzwa. Tarisa boka revanhu vakakukomberedza, una kana hwana anonzi Mr. pandidzo shamwari dzako. Nyoka ndokuti Eve, ndaona muchidya michero yose but yamudye kwenda. Zvikanzi takanzi tidye yese but uyu takanzi tisadya. Zvikanzi nemhaka yei, zvanzi nezuva ratichadya Mwari akati zviro kwazvo tichafa. Tichaita sei? Zvikanzi nenyoka makavharwa. Uri kuona here kuti Satani anopikisa chese chinotaurwa naMwari. Mwari ari kuti makadya muchafa, Satani ari kuti makavharwa. Ibaba ndichiparidza kudai munhu ari kutaura mubrain dzake kuti zvinei. Satani chake kupikisa zvinotaurwa naMwari. Zvakanzi idyai muchafanana naye misenya achavhurwa. Bhaibheri kariverenga vari vaviri ndokubva vadya panenge yangu chibata nawo. Vadya muchero wavakadya, zvakaitika ndezvakaitika. Pazondinetsawo inini, pazondishamisa, chindibatisisa usakwenywe naye ugere naye. Mukwenye kuti usandidisturb, ndarakuteerera. Chindibatisisa. Pazondishamisa, pazondikachikamadza. Ukaverenga machapta ari mberi, zvinoratidza kuti Adam na Eve vakazoramba vachikontinya neupenyu vachinarama kunyange vazobviswa zvavo mugarden reEden. Kureva kuti kudya sadza vaitodya. Shoko rinotaura richiti Eve akatoita pamuviri ndokuzvara dangwe rake rinonzi Kaini. Akazozvara mumwe wechipiri zvakare anonzi Abel. Akazozara nevamwe vakasiyana siyana vairamba vachiberekwa naMetusela nevakadaro. But now ndida kuti uone kuti Mwari vakati nezuva ramuchadya muchafa. But vadya Adam haana kufa, kureva kuti akararama akatoita vana. Zvichidawo vanhu vakatoenda vakanoita baby welcome kumba kwana Adam. Akararama makore akararama achirimawo sevanhu, kureva kuti pakazosvika zuva raakafa
rephysical death yake. Ndokubva aunganiro kwakatochemwa kwakahaiwa nyaradzo akaendeswa kumbudzi yakavigwa Adhamu. Vanhu vakabvunza kuti mabvepi, vanoti tiri kubva kunoviga Adhamu nekuti afa. But wavari kuti afa nhasi, Mwari vari kuti haana kufa nhasi, but akafa nezuva raakadya muchero. Kureva kuti nevanhu vari pano vari kutozvara vana but zviri zvitunha kuna Mwari. NeAdhamu nezuva rauchadya uchafa. Kureva kuti Adhamu chero akafitwa nesuti pari chitunha. Saka tine vanhu vakawanda vakagara pamasheya pari zviri zvitunha. Tine vanhu vari kutochata pari zviri zvitunha. Tine vanhu vari kuvaka dzimba zviri zvitunha. Tine vakapaka motokari zviri zvitunha. Tine vari kukwira ndege zviri zvitunha. Kuna Mwari wese ararama mudisobedience, wese asina ukama na Mwari anonzi chitunha. Saka tine vakawanda pala vari spiritually dead nechikonzero chekuti havana ukama na Mwari. Tine mamanage zvitunha, malandlord zvitunha, madirector zvitunha. Kureva kuti Adhamu chasaka anzi chitunha paadya muchero, kureva kuti presence yaMwari neglory yaMwari yakanga yakamufukidzira yakatiza. Kureva kuti akaseparatwa from his source, and his source was God. Anything you separate from its source, it dies. If you separate a fish from water, it dies. If you separate a tree from the ground, it dies. Saka iwewe source yako ndi Mwari. As long as you are far from God, you are dead. Vunza the prodigal son. Akatiza baba, akaenda kunyika iri kure akaita zvaakanoita. Akati regai ndidzokere kuna baba. Zvinonzi baba vachimuona vakanomumbundira. Mashoko ekutanga vakataura vakati, mwana wangu wakange wakafa zvino wamuka. But wacho ari kunzi anga akafa aidya chikafu chenguruve. Ati uya achifamba but ari kunzi chero uchifamba but wanga wakafa. But kudzoka kuna baba wamuka muvakafa. Tine vanhu vari pano zvitunha zvakandiunganira panapa. Nekuti presence yaMwari haisi pauri. Ndibvunzira kugara nalo seurewere. Kureva kuti wese asina Jesu, Mwari kana akakutarira usiku rarama uri chitunha. Regedza ako kumbozvibhiga uchiti biggers kuna Mwari wakafa. Kunyange uchidhakwa uchimwa doro kuna Mwari wakafa. Ende chinorwadza unoona munhu achimwa drink rokuti kunyange wakatora dish ukatora drink roro ukarisira imbwa ikangofembedza so haimwe inotiza, but unoona munhu achimwa drink rinonzi doro. Imbwa chaiyo inotiza doro but munhu achihududza. Wese asina Jesu, wese asinganamati, asina Jesu kuna Mwari wakafa. Toita vanhu vari religious, vari muchechi but vasina Jesu. Tine vanopfeka mauniform echinamati but zviri zvitunha futi.
uniform haiendese kudenga, chigaro hachiendese kudenga, makore akawanda muchechi haiendese kudenga. Chinoendesa kudenga kururama nehutsvene. Iva vamwe rakatarira vamwe vanhu ari kutotudzana gabhu kuti one zvituna izvi. Chero wakafitwa nekupoda, chero wakafitwa neBrazilian hair, usina Jesu uri chituna. Paverengwa munaruka kwanzi Jesu aive pakrusede yakaita seino, ndokubva aparidza muchitumbisi mawandiro amakaita so. Achipedza kuparidza, zvinonzi pakati pechaunga chaive pakrusede pane akatambanudza ruoko, zvikanzi Ishe ndine mubvunzo, zvikanzi naJesu taura nyaya yako. Nyamba Jesu ari kufunga kuti uyo asumudza ruoko ari kuda kubvunza zvine chokuita nemharidzo yanga ichiparidzwa naJesu. Chinzwa zvakutaura, taura nyaya yako tinzwe, zvichida une pausina kunzwisisa. Zvikanzi ndinogara muchitumbisi, baba vangu vakafa mwedzi wapfuura, saka vane imba kakohouse kavakasiya muchitumbisi nemasofa akanaka. But mukoma wangu ari kuda kutora property yese, nyamba nhaka ndeyangu. Ndiri kuda kuti muchidzika papulpiti tiende kumba kwedu munogovera nhaka. Kureva kuti pese panga pachiparidzwa naJesu aisanzwa, pfungwa dzake dzaive kunhaka yababa. Saka tine vanhu vari pano chainga inhaka, ainga mabenefits. Ivava chauri kutarisira kuda kupora chete, chauri kutarisira kuda kudzingwa mweya wetsvina uri pauri, chauri kutarisira uri kuda kuti murume ari kusmall house adzoke kumba, chauri kutsvaka kuna Mwari uri kuda visa rakaramba kuti riite, tenda yakarejecta kuda kuti iacceptwe, kureva kuti hauna kuinga Jesu pakrusede but wainga nhaka. Ukaona vanhu vakazara so, usafunga kuti vainga Jesu. Kuna akanzwa kuti kuchechi kunopiwa minana, kune mashura nezviratidzo. Mumwe arida kushata ndosaka auya pano, mumwe ari kutsvaka mari yelobola ndosaka auya pano, mumwe ari kuda kustand kuti avake imba atenda kundikaturikwa roko zvangu zvinoita, but iye Jesu wacho haana basa naye, ainga mabenefits. Zvikanzi naJesu, iwe ndiani akandiita mugovi wenhaka? Hazvizi izvo zvandainga panyika. Anobva akontinha achiti kuvanhu vakaungana semi, zvikanzi naJesu, regedzai kuruta, regedzai makaro, mweya wekukangura. Jesu kureva kuti pane vanga vaonekwa kuti vanoruta, vane makaro ezvenyika inoyi. Zvikanzi nyaya yako iwewe yakafanana nenyaya iyi. Jesu ndokupa mufananidzo waverengo uyu. Zvikanzi kwaive nemumwe murume mupfumi ane tunhu twake naJesu. Ukaona munhu anzi ane tunhu twake naJesu, Jesu aiva netunhu twake. Zvikanzi aivewo murimi, panguva yehondo yeminda ane purazi rake raakapiwawo. Apiwa purazi nehurumende, ndokubva aenda ndokunorima kupurazi kwake. Arima kupurazi kwake, zvinonzi gore iroro zvisina kumbobvira zvakaitika, akakohwa zvaasati amboita. Ivhu rakanzwa kuda kuburitsa simba raro rose kuti murimo yako.
vatumeni vakaenda vachinoshamiswa negovo rakanga rakohwiwa, havhesi yakanga yaitika. Agara mupfumi chiona havhesi yaitika. Zvaitika kudaro, atora apedza kukohwa, akatora zvichida chibage, akati regai ndiende nacho mumatura. Pakunoisa mumatura ake, Jesu anoti murimi ndokubva adiscover kuti mature ake angaita madiki, kureva kuti challenge nenhamo yakaitika kune murimi uyu, nhamo yake akanga akavaka matura madiki. Zvakanzi ndokubva aita stress, ndoita sei? Akati regai ndipwanye, ndiparatse matura madiki, ndivake matura makuru. Kureva kuti nhamo dzakasiyana. Kune vane nhamo yekushayiwa, but uyu ari kuita nhamo yekushayiwa pekuisa tunhu twake. Nhamo dzakasiyana takagara kudai. Regeza kuti Zimbabwe yakaoma, vana vana mari, ai vaita ina handina mari, ndakune vanayo. Unoziva here kuti Zimbabwe yauri kuchema right now? Kunotori nemumwe atenga imba yake kuBorodeo nhasi cash. Unoziva here kuti nhasi kuna atenga brand new car, kwete Japanese, brand new car, 00 mileage nhasi. Iwo chinochema kuti Zimbabwe ina mari, Zimbabwe ita handina mari, but vanhu vane mari dzavo. Enda kuma-new stands kuri kuvakwa, uone mavakiro ari kuita vanhu muZimbabwe imwe chete. Patime yekuenda kubasa, even patime yekudzoka kubva kubasa, papeak hour, tarisa mawandiro akaita motokari. Ende motokari haifambi neprayer, inofamba nepetrol. Kune vanhu vane mari dzavo, but vachinamata Mwari, vane mota dzinoti kwazuwai. Iwewe mota yacho hauna, unofamba netsokoyota, but Jesu unomuramba. Chaunacho hapana, chaunacho uya unamati utanga urizina. Bhaibheri rinoti akadedza vashandi vake ndokuponya matura madiki, ndokubva avaka matura mahombe. Avaka matura mahombe ndokubva atora goho rake, chibage chake, ndokubva azadza matura. Azadza matura, shoko rinoti umwe usiku ari mumba make akagara mudining, aisirwa chikafu dina, ndokubva ataura mashoko averengo, akati mwoyo wangu tambanuka hako, fara ufarisise, nokuti tine tunhu twedu. Vaiwe zvangu, mweya wangu fara utambanuke, kunotyei zvese tinazvo. Bhaibheri rinobva rati ndiJesu, Mwari vari kumusoro kudenga, ndokubva vati kune uya mupfumi uya, zvikanzi iwe fuza, iwe benzi, nhasi tichatora mweya wako. Mweya ndokubva watorwa, munhu ndokugwina, ndokuti dhii. Tebhuru ndokusara yakazara chikafu, matura akazara negoho, minda yakanunira. Asi zvikanzi naJesu, ndizvo zvinoita vese vanounganidza pfuma panyika, but vasina kupfuma kuna Mwari. Kureva kuti murimi uyu akasevenzera vasara,
kune vakasara vakanoenjoya wealth yake, vakanoenjoya pfuma yake iyasisi. Kureva kuti kune vakapfuma panyika ino vatinoyemura but vasina kupfuma kuna Mwari. Ndavese vaimuona vaimuyemura kudai ndakaita semurimi uyu but anga asina kupfuma kuna Mwari. Kureva kuti munhu akachenjera kunamata hakusi kupusa, pachinonzi kungwara kunamata. Munhu akachenjera pota uchicheka mweya wako kuti ndichiri ndakapfuma here kuna Jehovha. Now panenge yangu ndapa chasaka murume uyu afananidzwe na Jesu uye atukwe nedenga anzi Fuza, anzi Balance. Chikonzero chekuti ndamubvunzwa ndinada kuti Jesu ko munhu munozomuti Balance sei? Kureva kuti akatoenda akanotenga chibage, anotoziva kwachinotengwa, akanotenga fertilizer, akatorima, akateta irrigation, mishonga yesora akaisa. Patime yekukohwa akakohwa, akaona kuti matura madiki newisdom yakanga naye ndokupwanya ndokuvaka matura makuru. But lenga riri kuti ifuza, kureva kuti zviri kutaurwa nedenga nezvekuti wakagona kuvaka matura ekuchengetera chibage chako but hauna kugona kuvaka dura rekuchaenda mweya wako. Chiri kusaka denga rimushore murumo ari kunzi wagona kuvaka matura echibage but dura rumweya wako hauna kuvaka. Nhasi tichatora mweya wako uchienda kugena. Kureva kuti chinonzi kungwara, uchiinvesta muupenyu make sure kuti wainvesta une pachaenda mweya wako. Ibaba chasaka muhari macheya kuna kuti bhodhi iwane pekugara, motokari chasaka mupake. Chikonzero chekuti kana tapedza crusade uchakwira motikari uenda kumba uchada chinofambisa mutumbi wako. Kumba kwacho wakavaka garaji ndawakazoti mota inoda pekugara. Mumba macho mukitchen mune fitted kitchen ndawakazoti maplates anoda pekugara. Une mubhedha wekurara ndawakazoti mutumbi unoda pekurara pekugara. Mumba mako une wardrobe ndawakazoti hembe dzinoda pekugara. Wakatenga mahenga ekuisa mbatya dzako ndadzinoda pekugara. Mumba mako une shoe rack ndawakazoti shangu dzako dzinoda pekugara. Kumweya wako seusina kugadzirira pauchagara. Ndopakoro watendoti na Satani baba. Zvimwe zvose wakagona kupoda kudai kuzora vaserini kana chii kuita kuti uonekere. Kumweya wako unoonekera here? Mweya wako une nzara yekuva padyo na Jehovha. Unofanira kumbozvibvunza wega kuti kana ndabva panyika ino mweya wangu uchaendera. Ndavane vanhu vanofunga zvenyika ino chete. Iro Bhaibheri chiti rivaenzi nevapfuuri munyika ino. Tiri munyika but hatisi venyika.
mungano funga ndaka crossa border ndakaenda South Africa. Zvinhu zvangu zvanaka. Kune variko vakabva vari marombe kuno, ikoko vachiri marombe futi. Ndakapfuura kune imwe nzvimbo, kune imwe nyika, ndikaona mahwindo aitara neshona. Chimwe chinosaka vasadzoka kumusha kunyara ndavana chavanouya nacho. Tine variko kunze kwenyika vanotokwereta vari muno muchitungiza mari. Zvekudza kuti kucrossa border azvireve kuti upenyu hwako hwachinja. Chinochinjisa upenyu hunge una Jesu. Kune mumwe anofunga kuti mfundisi ndikangoita degree rangu zvanaka. Kune vane masters vakaturika but marova. Kune vane marriage certificate vakaturika but murume harare pamba. Anovara ku small house but marriage certificate iri kumba. Chaunoda muupenyu hwako unoda Jesu. Chakafukidza dzimba matenga. Mune zvakawanda zviri kuitika muZimbabwe. Misodzi chiyerera chitotesa piro. But misodzi haichinje upenyu hwako. Njere dzako hakuna kwadzinokusvitsa. Kungwara kwako hakuna kwakunokusvitsa. Nemangwariro ako kana mari yacho hauna. Zvekuzori chauri kuda ndiJesu Kristu weNazareta. Mweya wako uchaende. Unoziva here kuti uri zai muruoko rwaJehovha. Akangokuregedza anytime unotifire. Unoziva here kuti chirwere chiri pauri, ndapane varwere vakawanda vanapa. Ichocho chaunacho, ichocho chirwere ichocho chaunacho right now, chikabviswa naMwari, chikaiswa pamunhu ari parutivi newe akagara newe, anogona kutogwina akafa. But pauri chiri kurarama nekuda kwenyasha dzaJehovha. Kureva kuti Mwari vari kukupa mukana wekuti ugone kutendeuka ubve kurima uchiya kuchiedza chavo. Vamwe mungadai makafa kare imini. Tingadai takakuvigai, takakufushirai, takadya makabichi parufu rwako. But Jehovha vawedzera makore ndavanoda kuti utendeuke. NaEzekiel anoti handifarire rufu rwemutadzi. Itsaona ngani dzawakapukunyuka iwewe. Vamwe makaadmitwa, makatenda muICU wakaiswa paoxygen, but wakapukunyuka nhasi uri mupenyu. Nyamba mukana wawapiwa naJehovha kuti utendeuke. Asi varoi vekumusha kwenye vakaritrencha. Kune ngoma dziri kurira kumusha kuti ufe uri rombe. Bade wakafa kare, but ndimwari vari kukuchinyeta kuti tendeuka. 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 Wapiwa mukana naJehovha wekuti utendeuke uye pavari nekuti vanokuda. Vese vakati vanokuda vanokunyepera. Kana wapa tight vanokusiya. But kune mumwe chete wekuti chero usina chaunacho anokuda zvakadaro. Chero une maperembudzi anokuda zvakadaro. Chero uri roja anokuda zvakadaro. Zita rake anonzi zvoshamisa Jesu Kristu. Ndauya kuzokudza Jesu anokuda wakadaro. Neurema hwako anokuda wakadaro. Ari kuti ongorora upenyu hwako. Uone kuti mweya wako wakaugadzirira here pauchaenda. Ukaverenga Johani chapter number 14, Jesu achiudza vadzidzi vake kuti ndakudzokera kudenga, ndichafa ndomuka ndoenda kudenga. Vakashushikana. Jesu akati mwoyo yenyu ngairegedze kutambudzika, ngairegedze kumanikidzika. Ndinoenda kuna Baba. But pandiri kuenda ni Jesu. Ndiri kuenda kuna Baba. Pandiri kukusiya ndiri kuenda kuna Baba. Kureva kuti nhasi Jesu ari kuna Baba. But chandiri kuendera ndechinochi.
ndiri kuendera kuti ndinokugadzirirai pekugara. Kumba kwababa vangu kune dzimba zhinji dzekugara, but ini ndiri kuenda kunokugadzirira pako paunogara. Kana ndapedza kukugadzirira pauchagara, ndichadzoka ndokutorai toenda tonogara pamwe chete. Kureva kuti chanonotsa Jesu kudzoka ari kutigadzirira pekugara, but paanongopedza kugadzira pekugara achadzoka kuzotora iwe neni kana una Jesu wakamugamuchira wakatenda kwaari. Saka nhasi wakanzi wafa, Jesu paari kugadzira pako pekugara pako paripo here? Because haasi kugadzirira wese, ari kugadzirira avo vakatenda kuzita rake. Kureva kuti tese takawanda kudai kune vari kutogadzirwa pekugara naJesu, kwete vamwe vasina. Chinonzi kungwara, chinonzi kushenjera hunge zita rako rakanyorwa mubhuku reupenyu. Regedza kushayikwa pese. Tine vamwe haana kana zita rake kana kwa registra riko, kwa VID kwacho hariko, bank account hauna, kubenga hariko, passport yacho hauna, phone yacho line raunaro harisi muzita rako, kudenga kwacho zita rako kwese woshayikwa wakayeduka kwese. Chinonzi kungwara, zita rako ngaringe rakanyorwa mubhuku reupenyu. Ndiri kuenda kunokugadzirirai pekugara. Kana ndapedza kukugadzirirai ndichadzoka kuzokutorai. Kureva kuti nhasi takaungana kudai, Jesu achadzoka kuzotora vatsvene vake achienda navo kwaakanovagadzirira pekugara. But iwewe wakaramba neupenyu hwako wokuramba Jesu, uchaenda kugehena kune moto usingadzimi. Unoziva here kuti rege nditsanangura ipapa pandiri kuzarurwa. Ana baba nana mai, vakomana vasikana, shoko rinoti hakuna anoziva zuva richadzoka Jesu. Kureva kuti wakagara pawakagara anogona ngodzoka ipapa. Anoti kana ndakuuya ndichauya sembavha. Zuva rawakabirwa kumba kwako nembavha una kuzoti mbavha ichauya, wakazopatika makuseni TV isisi. Kureva kuti mbavha yakakunyangira, wakarivara, wakavarairwa. Kureva kuti wakavarairwa kudaro, wamanda icharira Jesu akadzoka. Jesu akati ndiri kuenda asi ndichadzoka. Chinonzi kunamata kwechokwadi, kuenda kudenga, kudarika zvese zvongataura. Pano panyika panapa unorarama makore mashoma. Chero kanzi wachembera waita 70 years, waita 80 years, but makore mashoma, mazhinji ari kudenga uye mazhinji ari kugehena. The choice is yours. You are not to choose life or death. Sarudza chaunoda. It's either akawanda ari kudenga or akawanda ari kugehena. Bible kariverenga muna vaTesaronika rinoti takavarairwa. Pamwe nhasi manheru chaivo hakuna anoziva. Zvinonzi kune hwamanda icharira, ende kana yarira Bible rinoti vakafa vari munashi vachamuka zvakare. Kureva kuti tese tiri panapa, kana Jesu asati adzoka kure tese tichafa. Ende kana wafa uchanovigwa weda kumbudzi kana kuWarren Hills. But wavigwa vanhu vakufushira, ziva kuti uchaora. Now
hwamanda paicharira hainzwikwe nevanhu vese, but inonzwika nevaya vana Jesu chete, nevaya vakafa vatakanofushira, wedha kumusha, wedha ndekwazvimba, ndekwamutoko, kwamakanoviga uya. Kana ana Jesu pacharira hwamanda, ivhu richatanga kugedageda, rusuduruka, guva richashama. Paya pamakati burial ground yake haisi burial ground, resurrection ground, yekuti hwamanda kana yarira ndipo pachamukira. But vana Jesu chete ndo vachamuka muvakafa. Ende pavanomuka, shoko rinoti vanodyarwa mukuora, but vanomuka mukusaora. Vachapfekedzwa mimwe miviri isingaore. Wakaverenga 1 Corinthians chapter number 15, inoti wese afa adyarwa mukuora, but anomuka mukusaora. Kureva kuti wakafa uri chirema, pacharira hwamanda paunomuka unomuka usisiri chirema. Ndati nomuka mukusaora. Chero ndakafa ndine cancer, but paninomuka ndinopfekedzwa mumwe muviri usina cancer. Ende vapfekedzwa mimwe miviri, zvinonzi vachabvutwa voenda mumakore vonosangana naJesu. Robva rati isu vatsvene vapenyu manje, isu ana mhako, mukubwaira kweziso tichabvutwawo tonosangana mumakore. Ende Jesu inonzi rapture, parapture, pakubvutwa pevatsvene, havasi vese vachamuona. Vatsvene ndo vachamuona chete. Vogara mumakore. Why mumakore? Ndamune machinda, mune madhimoni arimo. Kureva kuti vatsvene isusu tichienda mumakore, tinenge tichipesana nechikara chichauya panyika ino. Chiri kunonotsa chikara kuti chiuye ndiso vatsvene vachiripo. But patichabvutwa chikara chichauya. Kureva kuti vaya vasina Jesu vachasara. Ndopa uchaona kunyangara nekushata kwa Satani. Fair. Ende kuya kwaita parapture isi second coming. Daindi nenguva ndaizotsanangura inonzi tribulation. Pachizoita inonzi the battle of Armageddon. Pachizoita the millennium period. Pozoitwa the second coming. Second coming ndo inonzi nevakamubaya vachamuona, nevakamuramba vachamuona, meso ose achamuona pa second coming. But parapture haonekwe nevesi, anoonekwa nevatsvene. Mukubwaira kweziso, vatsvene vachabvutwa. Kureva kuti right now nichiparidza rapture yakaitika right now, kureva kuti vatsvene vacharova pasi, vane zvivi vachasara. Ndebvunzirwa naye kuti rapture yakaitika unoenda uri kuti unosara. Ende pachaitika rapture, hwamanda yarira, kune vamwe vataifungira kuti vanonamata tichavaona vasara. Pane maelda achasara, pane madeacons achasara, kune maapostles achasara, kune maevangelists, maprophets vachasara parapture. Tinogona kunyeperana pano takabata Bhaibheri, but kune mumwe chete anoziva kararamiro kako. Ela hakuna chinorwadza chimboimagina Pastor Mako vasara. Mwana wesangana tiko Pastor sei masara, ndopindura njiri kudini. Nezuva richaitika rapture, vatsvene vachibvutwa, chichangosara murwi wehembe chete. Masocks avo achasara, shangu dzavo dzichasara, hembe dzavo dzichasara, nzara dziya dzokuisira dzichasara, wivhi ichasara. Vachapfekedzwa miviri mitsva voenda kuna Jesu mumakore. Mai wezvangu,
Uchaona mai vamwe vari pano vakabereka mwana kachecha chiri babu, mwana achabvutwa ini chasara riri tauro chete. Kana rapture yaitika, vamwe vari pabody viewing vachiona movie ari mukasket, chitunha chichabvutwa chichirwa pasi, ivo vasara vari vega. Vamwe vachitsvata, marriage office achiti you may kiss the bride, wakuda kukisa uchasara uchikisa mhepo sheti, arova pasi. Ende rapture paichaitika, dzimba dzevatsvene dzichabiwa nematsotsi zuva iroro, namatsotsi achasvika pasina vanhu votuta. Vasiri kuziva kuti rapture yaitika. Zuva iroro kuchaitika maaccidents. Kana pilot ana Jesu muri mundege achabvutwa, ndege yosara isina pilot. Chimboimagina uri mukombi muchienda kubasa, kombi chifamba iri mu120, driver ana Jesu iwe hauna Jesu, kureva kuti iye akabvutwa, kombi ichabeoka wobva wafa, ende kana wafa kuenda kugehena straight. Kuna zvitima kuchatika matrain collisions, kuna zvikepe zvichanyura pama airport, pane ndege dzicharovana, ndaaikontrola wacho anenge abvutwa. Nhasi nditeerere, pauchasara uchandifunga kuti pastor mako vakambozviparidza izvi. Rapture kana yaitika, vatsvene vachabvutwa, posara vaya vaizvibiga. Mangwana acho machechi anenge akazara. Nevairamba Jesu zuva iro vachazoti Jesu ariko. Zvichabuda mumanewspaper kuti kune vatsvene vakanyangarika. Zvichabuda kuna na BBC, kuna na CNN. Zvichibuda kuti kune vatsvene vakarova pasi. Vasara ndo vaedheni. Musangana mega nechikara. Kuna inonzi tribulation iya ndingaitsanangure ndikachikisedzera vanhu. Kune tribulation ichaitika after rapture yaitika. But ini shungu dzangu ndakamira pano, handidi kuti uende patribulation period. Ndiri kuti pacharira hwamanda chero wakafa, but mutumbi wako ngaumuke muvakafa. Chero uri mupenyu panobvutwa vamwe, newewo bvutwawo uchienda mumakore. Zvichasara zvichisangana nevamwe, handidi kuti usare uchisangana nazvo. First Corinthians chapter 15, Paul anotaura achiti, sei pakati penyu pane confusion yekubvunza kuti vakafa vachamuka here? Zvikanzi imamuziva kuti Jesu akatanga afa ndokubva amuka. Kana Jesu akamuka muvakafa, kureva kuti nevatsvene vachamukawo muvakafa. But dai Jesu asina kumuka, paisava nekumuka kwevatsvene. But kumuka kwevakafa kuriko nekuti Jesu wakamuka muvakafa. Akaenda kunotigadzirira pekugara, but ari kuuya kuzotora vatsvene vanhu. Ndiri kuti manero ano, make sure kuti wagadzira dura rakuru mweya, kuchazoenda mweya wako. Makarara pambedha baba namai, chimuka makuseni. Mai vanona baba vasesi vari mapejama asara chete. Ndiri kutaura zvinhu zviri mushoko raMwari. Jesu pane paanotaura, anoti zuva iroro kana rasvika, vamwe vanenge vari kuchigayo, mumwe acho aenda mumwe agosara. Vamwe vari kumunda vachirima ane gejo, mumwe agoenda mumwe agosara. Jesu anoti chinoratidza kuti mazuva asvika, aswedera, kuchava nehondo dzichaitika pasi rose. Iye zvino ukaverenga news kune hondo dziri kuitika. Anoti kune maprofita enhema achanyuka. Vakatarisa wealth over, kune maprofita enhema amuka.
vange vachataura vachiti honai Jesu uyu anotiregedzai kufurirwa, hakuna anoziva zuva richauya Jesu. Kwete kunyeperana kuti Mwari achaburuka pagomo rekopi, hakuna zvakadaro. Iye akati mwanakomana wemunhu haatozivi pandichauya sembavha. Vanhu vachifara sepamazuva aNoa, vachimwa zvinodhaka, vachiita mapati, mwanakomana wemunhu achauya ari escorted namaangels kuzotora vatsvene vake. Ndauya kuzokuudza manheru anu kuti denga ririko, Mwari ariko, bati kunoendwa nevakarurama. Siya zvakaipa, famba munzira yakatwasanuka, Jehovha vakuitire zvakanaka. Chero motikari yako wakaisa tindi, wakaenda musango mugwenzi, chero wakakecha wakati hapana nondiona, bati kuna Jehovha asingaboire, anoona shoshe dema murima nema. Chero pasta vakasakuona, bati kuna Jehovha anoona. Hatiraramire vanhu, tinoraramira musharukwa, tinoraramira Jehovha. Uchasara, ndati uchasara. Ukaramba Jesu uyu, pane vamwe vari muchechi vanoti gumbo panze gumbo mumba, pane vamwe vari muchechi vanosanganisa. Zuva iroro ndati uchasara. Chasara, chasara. Une vamwe vauchafonera, fona haidaidzwe nyamba vaenda. Nzeve dzako dzakaropafadzwa kunzwa vhangeri rakadai. Ari kuti ndaapadyo nekudzoka, Jesu apadyo nekudzoka. Rurama, gadzirisa upenyu hwako, tendeuka, siya zvakaipa. Ukaverenga Bhaibheri shoko raMwari, pane parabo yakataura naJesu pamusoro pemupfumi membunga inzi Lazarus anga ari murombo eBhega. Zvinonzi vese vakafa vakavigwa panyika ino, vavigwa vese kumbudzi. Zvinonzi vakazoonana kudenga. Mupfumi anga ari kugehena, Lazarus ari kuna Mwari kuAbraham's bosom. But nyaya yakamuendesa kugehena hakusi kuti mupfumi. Chakamuendesa kugehena yanga iri nyaya kuti anga asina kururama. Chakaendesa Lazarus kuna Mwari hakusi kuti murombo. Ndakune varombo vachashaya nedenga racho futi. Chakaendesa Lazarus kuna Mwari chikonzero chokuti akanga akarurama. Varikoko zvinonzi achitsva nemoto, ane nyota, ane makonya muchinhuhwa mugehena. Ndamunonhuhwa mune makonya achanga achikudya, uchitsva nemoto 24 hours 7 days a week. Zvinonzi akatarisa kudenga ndokuona kwaiyevedza kwaive naLazarus. Akati, baba Abraham, tumai Lazarus anyike chigumwe chake mumvura, adonhedze donho remvura parurimi rwangu. Imagine munhu achishuwira donho remvura parurimi. Zvinokuudza kuti kugehena kuna kumira mushe. Zvikanzi naAbhurahama, pakati pedu pane mukaha, haagone kuya ikoko, uchagara ikoko nekusingaperi nekuda kwemabasa akaipa waibata. Zvikanzi ndine chichemo chimwe chete chekupedzisira. Zvikanzi taura chichemo chako, ndinokumbira kuti mutume Lazarus aende kuchitungwiza kune vakoma vangu nevaning'ina vandakasiya. Handidi kuti vauye kwandiri kunoko. Ngaende Lazarus anovaparidzira kuti ngavasiye zvakaipa. Zvikanzi naAbhurahama, hatigone kutuma Lazarus kuvapenyu, but ikoko kuna Moses achina murayiro, kune maprofets nemapastors varikoko vakakwana kuti
muparadzire. Zvikanzi neuya angari mugehena, ndinofunga kuti makatumwa Lazarus, at least akamuka muvakafa vanogona kutenda vhangeri rake. Zvikanzi naAbrahama vakatadza kutenda vhangeri remapasta atakatuma neraLazarus havatende. Mapasta atakatuma akakwana. Kureva kuti ndakamira pano ndini mumwe vachairehwa naAbrahama, ndakatokwana. Ndinokuparidzira manheru ano kuti kune gehena ririko, kune moto uriko usingadzime wakamira kupisa vanoita zvakaipa. Siyana neupenyu hwecorruption, bribery, kubvisa chioko muhomwe. Pawamiswa neroadblock unobvisa kati. Boarding yemwana wako yeform 1 wakaiwana sei nzvimbo? Une kati wakapa headmaster. Driver's license wakariwana sei? Grocery riri kumba ratengwa nani? Rurama, tendeuka. Mwari kana akatitarira chaari kunyanyoda kudarika zvinhu zvose mweya wako newangu. Maropafadzo tinoada, makomborero tinoada, mota dzakanaka tinozida, dzimba dzakanaka tinozida, hazvina kushata. Ungazoti pastor mako vanga vachitsika zvinhu zvakati aiwa. For more information, I'm a prosperity teacher. Ndinotenda muprosperity. But kunyange prosperity inodarika prosperity dzese kana zita rako rakanyorwa mubhuku reupenyu. Ndichapedzisa nemumwe murume wandakaverenga anonzi Kenneth Hagin. Kenneth Hagin achitaura anoti ndiri kamukomana kane 14 years. Ndine chirwere chakandibata chemwoyo. Ndiri pambedha panguva yangu yekufa, mbuya vangu varipo. Kenneth Hagin anotaura mubhuku rake achiti ndakafa. Ndokubva agwina ari pambedha. Anoti pati pandakafa ndakaona mweya wangu uchibuda mumutumbi. Mweya wangu wabuda mumutumbi. Anoti wakatanga kuenda kudenga. Uchienda. But uchienda, anoti ndakasvika mutunnel. Ndokubva yatanga kudzika underground, because hell is underground. Achidzika mutunnel underground, anondichidzika rima rakatanga kuramba chita gross. Pachiva negross darkness, rima richiwedzera. Ndakatanga kunzwa kunhuhwa, hiti yakatanga kuwedzera. Ndasvika pasi, anoti pane magedhi akanga aripo egehena. Pane madhimoni anga akamira pagedhi. Anoti pane chimwe chikara chakandibata, Kenneth Hagin mubhuku rake. Anoti ndakabatwa, ndikatanga kuendeswa mugehena. But ndichiendeswa, anoti pane izwi rakataura nechiAramaic. Handina kunzwa zvarakataura, but anga akandibata akawira pasi. Ndokubva ndabvutwa nerimwe simba randisina kunzwisisa. Ndokubva ndapinda mutunnel iya. Ndokubva ndatanga kukwira, ndokuenda kudenga. Ndokubva ndadzoka mumutumbi. Ndichipinda mumba, ndakaona mbuya vangu vakuchema nevanhu vanga varipo vakuchema. Ndichitovaona vachichema. Ndokubva ndapinda mumutumbi, ndokubva ndamuka. Anoti ndamuka, ndokubva vatanga kucelebrate. Vari pakati pekucelebrate, ndakabva ndafa futi. Ndokubva aita the same process. Achidzoka ndokupinda mumutumbi. Vaya vachimona ndokubva vatanga kucelebrate. Anoti ndakabva ndafa kechitatu. Ndokubva ndakwira ndokuenda kugehena. Ndakabatwa nagedhi egehena avhurika, ndakupinda mugehena. Kenneth Hagin anotaura achiti kune izwi rakataura nechiAramaic. Vanga vakandibata ndokuwira pasi. Simba ndokubva randibvuta. Ndokubva ndakwira mutunnel iya. Ndokudzoka panyika ndokupinda mumutumbi. Anoti ndichipatika, anoti ndine 14 years pakarepo ndakati mbuya ndigamuchidzei Jesu. Zvinonzi achiitiswa sinner's prayer achigamuchira Jesu. Nechirwere chaakanga anacho chakabva chapora pakarepo. Anoti kubva ipapo he became an evangelist, a healing evangelist. Akatanga kuita macrusades. Aitendeutsa 100,000 people. Achiudza vanhu kuti denga ririko uye gehena ririko. But aisavaudza zviri theory. Aitaura
zviri practical kuti gehena racho ndakariona, ndakapotsa ndarienda. Saka aiparidzira vanhu kuti pandakanoona uko handidi kuti muendewo. Ndiri kurevei manheru ano, ndamirawo semuranda waMwari kukuzivisa kuti denga ririko uye gehena ririko. But wadii watendeuka manheru ano hazvizivikanwi. Pamwe uri munzira yekudzokera kumba hwamanda icharira. Pamwe manheru wakarara, pamwe pausharara humuke futi. Ndandineva ndinoziva inini ngokuti aenda kunze kwenyika kuEngland, aenda kunoona bhora kana kuAnfield Stadium achicelebrate team yake yawina, kungorara muhotera nomuka akafa. Haana kurwara, kungocelebrate kuti team yawina, but akamuka akafa. Hausati wambonza kuti motokari inoita write off but munhu wacho muda asina scratch. Poita imwe inongoguma mbijana, mota haikuwari but munhu wacho anobva afa. Hazvizivikanwi kuti Mwari achakutora rini. Tiri vaenzi munyika inoyi. Mweya hausi wako une muridzi. Murimi uya chaizama kuudzwa naMwari ainzi chako chibage, but mweya hausi wako une muridzi. Chaunacho ingava motokari ndiyo yako, but mweya une muridzi. Muridzi wemweya kana ave kuda mweya wako unoenda ini time. But akamwara akachenjera kamuchira Jesu, zita rako rinyorwe mubhuku reupenyu. Ucharifunga vhangeri rewasara. Jesu akati ndiri kuenda kunokugadzirira pekugara, ndichadzoka kuzokutorai. But hakuna anoziva zuva raachadzoka. Kwakadzoka nhasi manheru, mweya wako uchaendepo. Ndinoparidza nine shungu mumwoyo kuti dai wese anzwa vhangeri asiya zvakaipa auya kuna Mwari. Kunamata kunyadzisi, kusazivikanwa navanhu but zivikanwa naMwari. Ndakune vamwe vanoda kuzivikanwa navanhu. Ini ndinofunga kuti kuzivikanwa naMwari ndiko kwakakosha. Manheru ano ari kundinzwa ari pano nevese vari mudzimba vari kundinzwa, wapiwa mukana naJehovha kuti siya zvakaipa, twasanuka, rarama upenyu hwakarurama. Siyana nekunamata zvimufananidzo, siyana nekutsvaka vamwe vana vaMwari, siyana neupombu neruchiva, siyana neumbavha nekuba neumhondi. Siyana nazvo uye kuna Jesu. Jesu ndiye anopa upenyu. Vese vandakaona vakachembera vanga vana Jesu vazhinji vacho. Kana una Jesu unogona kuwana makore akawanda panyika, zere nerugare neutano. Bvudzi rinochena, ugobata zvezukuru zvezvizukuru. But ropafadzo iyoyo inopiwa vana Jesu. Manerani ndinomira semuranda waMwari, ndichimirira denga riri kukukoka kuti uya kuushe usingaperi. Jesu anoti wese achandibvuma vanhu vachiona nyika ichiona neniwo Jesu ndichamubvumawo pamberi paBaba vamwe nengirozi dzose. Kureva kuti wakadada naJesu, iye Jesu achadada newe. Usandiudze chirwere chako mangwana tichanamatira vanhu vana. Ndichatokumbira kuti mangwana ndikurumbidze uparidzi. Uchaona zvirwere zvichienda vana. Uchaona mamhepo achibuda kuchechi kwedu tine inonzi operation machiya agarwe. Iyo chiya wakagara ichandibetsera mangwana kudzinga chiri mauri. Wakagara zvawakaita izvozvo. Iyo chiya iyo wakagara ichakupandukira. But iye Jehovha asati aratidza simba rake, ari kuti tanga wauya kwandiri. Anoti come now, let us reason together.
Even if your sins are like scarlet, but they shall be white as snow. Zvivi zvako zvinocheleswa semazai echando. Amene wakatadza matadziro akaita sei, amene chivi chako chakakura sei, but Mwari haana chivi chaanotadza kuregerera. Zvese zvawakaita pakawanda pasina iona iye aiona, but nhasi anoda kukuregerera. Wagadzira ukama naye, tozokunamatira, todzinga kazvirwere zviri pauri, todzinga mweya yetsvina inokunetsa, tokunamatira toMwari achikusimudza zvaunoda zvichiitika. But tisati taenda kweso, hatitangire kunaka, tinotangira kuna iye Jesu. Naka yozopedzisira. Zvinonzi tsvakai ushe hwake chekutanga, zvimwe zvese izvi zvichatevera. Tarisa zera rangu, mwana mudiki wanezuva ari kukuparidzira Jesu. Iwe tarisa makuriro awaita, but unoramba Jesu. Kukundwa nemwana mudiki akaita sei? Kuziva Jesu. Vakadura romweya siyana nedura rechibage. Kokaenda kumba kwana vatumwa vakakumirira vachitaura zotora mweya. Hanzvadzi yangu, mukoma, muningina, baba, amai, mbuya, sekuru, ndinotaura kwauri semuranda atumwa naMwari, senhume yaJehovha. Manero ano ongorora upenyu hwako. Hakuna muprofita mukuru anodarika iwewe. Sei uchida kuprofita zvaunoziva kuti wakapomba nezuro? Zvawaita nhasi unozviziva, ndiwe muprofita mukuru. But Mwari ari kuti uya kwandiri ndikuregerere, ndikupe upenyu husingaperi. Wakauya kuna Jesu ucharegererwa zvivi zvako. Wakauya kuna Jesu, upenyu hwako uchatanga kubukira maruva, upenyu hwako uchatanga kuyemurika. Vakakuramba vese vachauya vachigwadama mutsoka dzako vachikumbira ruregerero. Vakati hapana chinobuda pauri, vachashamisika Jehovha wangu achikusimudza. Bali chinotanga kupa upenyu hwako kuna Jesu. Musasa unoyi wamiswa kuti mweya wako uye kuna Mwari. Ndoda kuti usimuke netsoka dzako manerano. Unoziva kararamiro kako, unoziva character yako, unoziva lifestyle yako. But nhasi ngaavongwe Jehovha anopa vanhu vake mukana wokutendeuka. Wapiwa mukana. Ibaba nzvimbo ino yese yayereswa naMwari. Vatumwa vakomberedza nzvimbo inoyi, vamirira kugamuchira, vari kuzotendeuka. Vamwe mukutendeuka kwavo ndimo mukupora kwavo, ndimo mukuwana rugare, ndimo mukusimudzirwa. Zvambwa nemunyama zvichisiyana newe. Takamira kudaro, warinzwa shoko, hana yako yarohwa. Icho chakunza pano ndiMwari, kureva kuti mauri mune kakunzwa Mwari. Patari kuti uya ndishandure upenyu hwako, uve mhinduro kudzinza rako, uve breadwinner kumhuri yako. Vanhu vauye vachitanhaura nyasha pauri. Vasingazive Mwari vazive Mwari nokuda kwako. Tese chikora uso utarise pasi wakatsinzina. Wamanda pacharira, vatsvene vake ndo vachabvutwa, vakava kadura romweya.
handidi kuti usangane nechikara chichazouya. Wakatsinzina kudaro, tarisa pasi. Tiri mupresence yaMwari. Bvisa kuzvikudza mauri, bvisa kuzvitutumadza, bvisa chindini mandiri. Wese anzwa shoko iri anoti Jesu wamaparidza uyu, iye anotaura achiti ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hakuna anosvika kuna Baba asina kupfuura nekwandiri. Anoti Jesu wamaparidza ndinomudawo. Ndiri kuda kuti pachabvutwa vatsvene neniwo ndiende mumakore ndisangane naJesu. Anoti ndinoda kutendeuka ndive neukama naJesu. Akadaro simudza ruoko rwako rwerudyi wherever you are. Ndiriona maoko mazhinji. Ramba vakasimudza ruoko rwerudyi. Anoti Jesu uyu ndiri kumuda. Ndiri kuda kuti zita rangu rinyorwe mubhuku reupenyu. Kana aripo mumwe asati asimudza ruoko rwake ari kuda kugamuchira Jesu uyu, ndiri kuti simudza ruoko rwako. Ende kusimudza kwawaita ngiroziza kutopembera kuti pane zvitsva zvave kuda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Tese takatyora huso, takatarisa pasi, takatsinzina. Vese vakasimudza ruoko, mhanya kuno kumberi ndinamate newe. Mhanya iko zvino ndinamate newe. Anoti ndave kuda kunamata, ndiri kuda Jesu uyu. Omberai maoko vese vari kuuya neuwandu hwavo. Shamwari waita sarudzo yakanaka yekuuya kuna Jesu. Mai wezvangu vari kuuya, mhanya